vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. People, we need to be very careful. Inzwaiwo zvandakaitwa izvo nevamwe bamunini vangu. Saka bamunini vangu ava mukoma vakanditamba yakapenga. Ko ndainge ndisingatozivi kutoti zvose izvo zvavainge vachindiitisa vainge vachitoda kutoti ivo zvikwambo zvavo zvinge zvichizowana pekugara. Zvakaitika mukomana She ndezvekudai so: pane pamwe pandakambodzokera kumusha iyoyi yekuti unenge wanetsana nemurume, then mukuzotaura nehama dzobva dzakuti dzoka. Saka bamunini vakabva vatanga kupopota pagroup vachipopotera murume wangu, and at that time tainge tangonetsana nekuda kwekanyaya kadiki but ivo manje nekupopota kwavakazoita, then ndakabva ndatoona kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichimbodzokera kumba apa. Yainge iri way yekuti ndinge ndichirwadzisa zvekare murume wangu so that iye ange achizotonditsvaka, because kuinbox nabamunini takabva tazotaura, ivo vakabva vati mwana chimbodzoka kuno, uyu mukwasha anojairira, toda kuti tinge tichizombomuripisa. So without the knowledge of my mother, ndini uyo ndikabva ndazotiza murume ndokubva ndazombodzokera kumusha, ndikabva ndazombonogara pamba pavo bamunini, but it is in the same village. Saka ndakagarapo pamba pavo kwemazuva iwo ainge achikwana kuita 3 ndisingade kuti amai vange vachizozviziva kuti ndainge ndakasvikira pamba pavo, because ivo amai vangu vainge vasingatombowirirani zvachose nabamunini nekuda kwezvakaitikawo zvimwe zvakaitika ivo baba vangu pavainge vachiri vapenyu. So zuva iro randakavaudza kuti mangwana acho ndainge ndichida kuti ndinge ndichizozivisa amai kuti ndasvika muZim, then bamunini ivo vakabva vazoti taifanira kuti tinge tichienda kumakuva. Saka takabva tazoenda kumakuva ndokubva tazoenda paguva reumwe mukomana. Mukomana She ndakatambwa yakapenga, because mumhuri mainge muine umwe mukomana uyo ainge hanzi ainge achishandira madzikuru edu. Saka mukomana uyu iye ainge achibva kuMalawi, saka kana hama dzake dzainge dzisingatombozivikanwe. Mukomana uyu iye hanzi akazongofa zvainge zvisina tsarukano. Hanzi mukomana uyu akafa soon after independence. Hanzi akangobuda pamba achiti ainge achida kuenda kunonwa doro. Paakazoti ava kudzoka, hanzi ndo paakabva azopondwa, but ainge aine mabody parts ainge akabviswa pamutumbi wake, ndokubva azongovigwawo mumusha, because iye ainge ari munhu ainge asina hama. Saka takabva tazoenda kumakuva kwekwe, ndokubva vazoti vainge vachida kuti ndinge ndichijamba kuita zvekusvetuka guva rake rume iyeye. Ndikabva ndazoitiswa zvinhu izvozvo mukoma. Handizivi kuti vainge vaine mishonga here yavakandishandisira, but one thing that I remember is that takatoti takatogara mukitchen, takati bamunini naamai nini neumwe mwana wavo musikana, but chinondirwadza ndechekuti mukoma izvezvizvo mwana uyu, but chinondirwadza ndechekuti sisi vangu ivavo soon after that vakabva vazotochata, vatori married izvezvi, vagere kumurume, yet inini ndiri kutotambudzika zvekutodaro. But kana uri mujolo here, haiwa mujolo mukoma, kana ndikangofunga izvezvizvi kuti ndinofanira kutoti ndinge ndichitorara ndatova neboyfriend nyowani, munhu iyeye anenge atova addicted kwandiri, asi zuva ratinongoti tazorara tose zvinobva zvazotongovharana. So ipapo takati takagara mukitchen kudaro, then ivo bamunini vakabva vazosimuka ndokubva vazoenda kubedroom kwavo. Pavakazodzoka vainge vaine chibhaketi chavainge vainacho, uye zvekare chainge chakazara mvura. Vakanyika mutsvairo wairatidza kuti wainge uchiri munyowani muchibhaketi ichocho, ndokubva vazondipa. Vakabva vanditi vainge vachida kuti inini navo naamai nini tinge tichienda kumakuva, ndokubva tazofamba tichienda kumakuva. Saka tichiita zvose izvi, ivo vakandiudza kuti vainge vachida kuti murume wangu iye ange achindida, vachinditi ndo wainge uri mupfuwira, vachiti hakuna mupfuwira mukuru unodarika kusvetuka guva. Hanzi zvinozoita kuti murume wako ange achizokuda, like kukuda chaiko zviya zvinenge zvichitomborikana normal. Saka semunhu wekuti
ndainge ndichidawo kudiwa nefirst husband yangu. Ndakabva ndazongoti it is fine, but tichifamba manje vakabva vazonditi ndinge ndichivapa bhaketi riya. Saka ndakabva ndazongonzwa kuti ndainge ndamwayiwa mvura navo bamunini. Vakabva vati sorry ndanga ndichimwaya pose patiri kufamba ndiri kufamba ndichimwaya. Ndokubva tazosvika paguva riya. Then takati tasvika paguva riya vakabva vazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichimwaya guva riya nemvura, but ndichishandisa mutsvairo uya. Ndokubva ndazoita sekudaro. Ndakati ndapedza kuita izvozvo ndopavakabva vazondisvetukisa guva riya. Vakabva vazodira mvura yose yainge yasara mubhaketi paguva riya. Ndokubva takati tapedza kudaro tikabva tazodzokera zvedu kukitchen. Ndokubva tazomboti garei vakabva vati ivo vainge vava kuenda kunorara. Mangwana acho ndo pandakabva ndazonyepera amai vangu kuti ndainge ndabva mukuburuka bhazi mangwana acho ndo pandakabva ndazonyepera amai ndikati ndasvika mama. Then ndikabva ndazosvika pamba. Ivo havana kana kutomboziva kuti painge paine zvimwewo izvo zvandainge ndakaitiswa nabamunini naamai nini pasina kana nguva mukoma. Amai vangu vakabva varwara very serious, ende amai vangu kuzonosvika vachizonofa. I think kuti bamunini naamai nini vakatoona kuti tikufanira kuti tinge tichibvisa uyu munhu uyu anokwanisa kuzokasika aona kuti mwana wangu pane zvakaitwa uye zvekare sezvo vainge vangori ivo mubereki wangu saka pasina kana nguva amai vangu vakabva vatanga kurwara very serious. I think kuti bamunini naamai nini ivo ndo vakauraya amai vangu kuitira kuti ndinge ndichizosara ndisisina mubereki wekuti ndinokwanisa kuenda kwaari. Ndobva ndati mama tadii tambofamba takwanisa kunzwisisa kuti kochii chiri kuitika kwandiri. Takati tati garei murume agoti atanga kuvava achitondiudza kutoti ainge ava kusatoda nezvangu zvamuchose. Ndakafungidzira kuti zvimwe kuda ainge achitamba ini. Ndakafungidzira kuti zvimwe kuda ainge ari majokes, but pandakaona kuti murume wangu ainge achirevesa, murume wangu akasvika pakundirwadzisa zvekuti akabva atumidzira selfie iro raainge atora nomumwe mukadzi uyo waainge ava kudanana naye mufamily group. Mainge muine hanzvadzi dzangu uye zvekare mainge muine vamwe vehukama. Ndakarwadziwa ndikabva ndatoona kuti murume zvaainge aita zvinhu zvakadai zvainge zvakafumuka kudaro iye ainge ava kusatomboda nezvangu, because pakadaro kunyange zvikanzi vanhu munozogadzirisana mungagadzirisana chii? Iye murume atorakidza hama dzako kutoti iye atova nemunhu waava kudanana naye. Mukoma ndakabva ndatongodhilita manambers ake ndokubva ndatongobvawo mulife make. Ndainge ndichitongozvivimbisa kuti but handisi munhu ari that bad zvekuti ndingatadza kutowana umwe munhu wekuti anenge ava kutondidawo nemwoyo wake wose. Mukoma ndainge ndichizvinyepera. Ndakabva ndazodzoka zvangu kuno kuSouth Africa. Ndakati ndadzoka mukushanda ndokubva ndawanawo umwe mufesi wandakatanga kufambidzana naye. Aiwaiva ari very serious, but pasina kana nguva mufesi uya akabva atanga kungondisema ndokubva tatorambana. Ndichibuda muya nekuda kwepain ndokubva ndapinda zvekare mune imwe relationship. Ndokubva ndakarwadziwa mukoma zvekuti mufesi iye akasvika pakunotirarisa kulodge tiri 4 mukoma, because zvakaitika on this other day ndainge ndiine appointment naye. Saka ndakazoti ndiri busy ndichimufonera zvekuti unenge wava kunyanyisa kuda munhu zvekuti unongoramba uchimufonera munhu even though uchitoona kutoti munhu haasi kuda kudavira call yako. Saka munhu waainge ainaye akabva azozviona kuti pane zvainge zvichiitika ndokubva azodavira. Ndakarwadziwa mukoma, because munhu ndainge ndichiziva asina mukadzi, but chaindinetsa ndechekuti ainge asingade kuti ange achiuya kuzogara neni, asingadi zvekare kuti ndinge ndichiuya kuzogara naye, achingoti tichiri pakati pekudzidzana. So ndakabva ndazoda kunyatsokunzwisisa kuti what was going on. Ndini uyo ndikabva ndati nditumidzirei location. Ndokubva ndazoenda kuya ndikationa kutoti munhu ainge atori kulodge negirlfriend. Ndokubva tatanga kunetsana, ende isu hatina kana kumbogara takada kunetsana pachedu. Takabva tatoti uyu munhu uyu ndiye watifanira kuti tinge tichigadzirisa. Ndobva tamuudza kuti tainge tichida kuti ange achitipa password pafoni pake, but akabva aita sekunge ainge achiramba. Tikabva tati manje tinokurova. Mainge muine jagi rainge ririmo. Mukadzi uya iye akati akagarira munhu akabva azoti kwandiri mainini ndoda kuti munge muchiboilisa mvura mujagi iro. Ndokubva ndaboilisa mvura. Akabva azotanga kuchema, akabva azotiudza password. Ndokubva ta-unlocka foni yaya. Takati ta-unlocka foni ndokubva tatanga kuteverera machats. Tikabva tatoona kutoti kwainge kuine vamwe vaviri zvekare. Vose takabva tazovadana tikava
ndakavasendera location ndokubva vazoya kuloji kuya takazorara muloji muya but mukoma zvinoita rudo. Murume uyu akazosvika pakuti convince tose tiri 4 kudaro kuzosvika achizoita bonde nesu tiri 4 kudaro tichingoti irudo but tichingoti tiri murudo but the following day ndazoti do kufunga ndikabva ndati no izvi zvainge zvisingaiti ndokubva ndazongomuramba ndikabva ndapinda zvekare mune imwe relationship. Mushure mekunge ndapinda murelationship iyaya ndobva ndakabva ndazoona kuti there is something wrong that is going on in my life. Saka kutofamba ndinotombozama kuti ndinge ndichifamba but ndega ndinotoona kutoti zviri kuitika kwandiri izvo zviri kuitika kwandiri it is because ndakasvetukiswa guva riya apo pandainge ndiri kumusha. Saka vakabva vazondiita murume wezvinhu zvavo ende chinondirwadza ndechekuti kana ndikaisa nyaya yangu pafamily group ndinobva ndangoonekwa sekunge ndiri munhu asina kana value zvachose. Ndinoti kana ndikangoda kungoisa input yangu vanhu vanokwanisa kutongoramba vakati like about 2 days ago mukoma ndakatumidzirawo nyaya yangu mufamily group ndikabva ndati asi nhai hama dzangu munoti ndichararama ndiri single kudai kusvika rini? Zvinondirwadza. Ko madii mandibatsirawo hama dzangu, madii maita kuti munge muchimbofamba neni? Vanhu mukoma vakaswera zuva rose vari vasingatauri. Kuti vanhu vange vachizotanga kutaura zvakaitika mukoma ndezvekuti pane umwe muzukuru akazongotumidzira chimwe stika, it was just a joke, chakaita chipicture. Vanhu ndokubva vatotanga kutoseka paya. Saka vanhu pavakatanga kuseka mugroup ndokubva vatotanga kutoisa mavoice note vachitotanga kutotaura ende ndikatoona kutoti nyaya yangu zveshuwa yandainge ndakambonyora the previous days then nyaya yangu yainge yakatoonekwa kutoti yainge isitomborina kana value. Saka ndichiuyawo panapa ndotongotiwo mhuri yeZimbabwe imimi ndimi matovawo hama dzangu ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo kana kuinewo vanhu vanoziva vanhu vekuti vanokwanisa kundibatsira please ndibatsirei. Ndakambozamawo kuti ndinge ndichiita zvinhu through the phone but still ndikabva ndatongovharwa mari. Ndakatumidzirawo vanhu mari vakabva vazondivhara. Ndiyo confession yangu iyi yandiinayo mukoma Nashi. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Yei kusvetukiswa guva apa munhu wacho iye anonzi ndiwe kuMalawi akafira mumusha but akaita zvekupondewa. Pakaipa ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibvatenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Iniwo mukoma ndakazonyara mushure mekunge dhimoni razobuda pandiri rava kumanifesta. Saka pandainge ndichiri kuchikoro ipapo I think ndainge ndiri kumaform 3 or so then pane pamwe patakazoenda kumusha. Saka gogo vangu ivo vainge vari n'anga vakabva vazoti vainge vaine mishonga iyo yavainge vachida kutipa mishonga like yekuzokwezva vakomana vachiti ndoda kuti mishonga uyu unge uchizokukwezvera mukomana wekuti anobva azokuda obva azokuroora. Saka takabva tazopiwa mishonga iyaya ndisu uyo tikabva tazodzoka zvedu kuHarare. Takati tadzoka paya instead yekuti tinge tichingofokasa on only one boyfriend pandatoona kutoti varume vainge vava kutondida zvekutodaro. Saka ndainge ndava kungoti murume wose anenge auya kwandiri ndobva ndatomuti mari yako chete. So I started dating a lot of guys kudzama ndichizowana basa ndava kuita zvekutengesa mubhawa uye zvekare ndaitopota ndichitozvitengesa muviri wangu zonosvika ndichizosanganawo nemurume wangu but iye manje ndakati ndasangana naye mutown ndakabva ndanzwa hana yangu ichirova sezvandainge ndakaudzwa nagogo kuti kana ukasangana nemurume anenge aine mari hana yako inobva yarova. Saka hana yangu payakarova ndakabva ndatoti ini zvandaneta neizvi zvandiri kuita zvechibhishu zviri nani kuti ndinge ndichingomubvuma murume uyu but ndakabva ndazomboita sekunge ndainge ndisina basa naye. Munhu akabva aita very desperate kwandiri ndokubva ndazomubvuma
pandakamubvuma akabva afara zvisingaiti, akabva atoti apa I am left without a choice, but ndava kutokuroora, otherwise kana ndikangoita zvekutamba ndinokwanisa kuzokutorerwa. Saka munhu akabva atongomhanya ndokubva auya kumba kwedu. Vanhu vainge vachida kumuudza, but ndikabva ndazokumbirawo hama dzangu kuti vasamuudza kuti I was once someone aita zvekutengesa muviri wake. Ndikabva ndavati ndainge ndichidawo a second chance. Mukoma amai vangu vakabva vati vaikwanisa kundipa a second chance if only kana ndaizobvuma kutanga kuenda kuchechi, ndokubva ndabvuma paya. Saka nemurume wangu takabva tazotanga kuenda kuchechi, ndokubva tazoudzwa kuti mutemo wechechi wainge uchiti iwo tainge tichifanira kuti tinge tichizochata, kuchatira muchechi, ndokubva tazoita saizvozvo. Saka mukoma ndakazongova munhu wekuti even though ndainge ndakatendeuka, but kune kumwe kutendeuka kwekwe kungoti munhu anongotendeuka. So ndakangotendeukawo because ndainge ndichidawo muchato. I was desperate, ndichidawo kuti ndinge ndichizochatira muchechi, but shavi riya rechihure, iro shavi racho iroro rainge richiri mandiri mukoma. So mabudiro akazoita dhimoni iri mukoma. There was this other time tainge titori kuchurch conference, apa inini nditori neposition muchechi zvekutoti nditori munhu anotoremekedzwa muchechi. Saka panguva iyaya yedeliverance so ndakabva ndazongoendawo kumberi kuya nevamwe vakadzi, takatobatawo mazambia paya. Mukoma Nashi, pane umwe mukadzi uyo akazotanga kunamatirwa nevamwe vamuvhangeri vainge vaparidza musi wacho iwoyo. Saka mukadzi uyu akati achinamatirwa, mukadzi uya ndokubva ati dzedzere achinowira pandiri, but akati achinozevezera akabva ati shamwari ndibatsirewo. Zvinhu zvekutoti zvakatondishamisa, but vanhu vazhinji havana kuzvinzwa mukadzi uyu achiti shamwari ndibatsirewo. Ndakabva ndatanga kunamata ndichiti munhu uyu anogoti shamwari ndibatsire, ndikaita shamwari nedhimoni. Ko izvo mukadzi uyu dhimoni rake rainge richitotaura nedhimoni rainge riri pandiri. Saka akabva azoramba akandizembera mukoma Nashi. Then vamuvhangeri vaya pavakangonoti fire, hei mukoma Nashi, ndakabva ndaita sekunge ndainge ndakandwa mumoto. Kana vanhu vazhinji vakabva vatoshamisika kuti ko my elder, ko chigo chava kuitika kwavari, because neniwo mukoma ndakabva ndatanga kuita sekunge ndainge ndichinzwa dzungu ndichidzedzereka. Saka vanhu vakatotanga kutonamata even more, vachifungidzira kuti rainge riri simba ramweya mutsvene, but izvo rainge riri dhimoni rainge richitoda kubuda richida kumanifesta, but richirwa risingadi kuti ringe richizomanifesta. Ndopa ndakabva ndazoti dzedzere ndini uyo pasi d, ndokubva ndadonhera pasi, ndokubva ndazotanga kumanifesta. Dhimoni iroro parakamanifesta rakataura zvose kuti uyu akambotengesa mubhawa akazodi richingomanifesta. Ndokubva ndazonamatirwa paya, ndokubva ndachizotanga kurutsa. Mushure mekunge ndapedza kurutsa, ndobva ndakabva ndazonzwa kuti ndainge ndava right again, ndokubva ndanamatirwa. Chechi yakati yapera, ndokubva tazoenda zvedu kumba. Takati tiri munzira tichienda kumba, murume wangu ainge akangoti asingadi kana kutaura neni kana kutarisana neni. Takati tasvika kumba manje, ndokubva ndananga kubedroom because ndaitoziva kutoti ndainge ndiine mukoti mandainge ndichifanira kuti ndige ndichipinzwa nemurume. Akangoti achingopindawo mubedroom akabva andibvunza kuti ndoda kuti unge uchindiudza kuti wakarara nevarume vangani. Mukoma Nashi akanditi kuti ndinge ndichikuregerera unofanira kuti unge uchindiudza kuti wakarara nevarume vangani. Mukoma Nashi ipapo ndakabva ndatongomuudza chokwadi, ndikabva ndati ini hangu nhamba chaiyo handiizivi, sezvo ndiri munhu wekuti ndakamboitawo almost 2 years ndichitengesa muviri wangu. Saka kuti ndinge ndichikuudza nhamba yevarume avo vandakarara navo ndinenge ndichikunyepera, but varume avo vandakarara navo I think vanokwanisawo maybe kusvika kuma 500. Wondiregerera zvako murume wangu, but ziva kuti munhu kana achinzi ari kutengesa muviri, sometimes on a single day anokwanisa kusangana nevarume 4 kana kuti 5. So you can just imagine kuti panozopera 2 years munhu iyeye anenge arara nevarume vangani. Saka iye akabva azotanga kuchema, akachema mukoma Nashi, because ipapo ndichizotanga kudanana naye ndainge ndakamunyepera kuti ndainge ndakapedzisira kusangana pabonde nemurume pandainge ndichiri form 4. Then mukomana uyo wandainge ndichidanana naye ainge akatongondinyeperao ndokubva azondiramba. Saka he honestly believed me, but paakazonzwa ndava kumuudza kuti varume vandainge ndakasangana navo maybe vainge vachitosvika kuma 500 akachema, but
akabva azongoti it is okay, at least wandiudza chokwadi, all that we have to do is let us just pray. Ndobva tanamata paya. Nanhasi uno mukoma nemurume wangu tichigere tose, and I am just here. I just want to thank God for granting me his everlasting mercies. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, strange things indeed they do happen in this world. Yo, pakaipa.